Hello. Hello baba makadi. Tiri kusimba makadi yo mwana. Tiripo izi. Okay, kuti sei kugoka? Aiwa kugoka kuno kuri nani hako. Naika. Okay, ndati nhasi regai ndimbokucheka ndimboona kuti iko zvino nyaya yemukomana yava papi. Hakuna chati chachinja wena. Mukomana achingori kumochari? Anongove kumochari kwekwe. Hakuna ari kutombotizivisawo kuti pane way forward imire sei. Saka se muri makazoona here paya pandakapedza kutaura nayo nemi makataura mukati pane mukuru hamuna kuzoti mukuru wei aida kuenda kunopisa mutumbi wewe. Saka makazotsvaga here kuita tsvagiridzo kuti muone kuti anga ari mukuru wechii? Information yandakagamuchira ichibva kusaidhi kwakaponderwa Munyaradzi inoti vakaudzwa kuti mupurisa hanzi mukuru wemapurisa akabva kubhuruwayo. Okay. Saka izvezvo achiri kungoita here zvokuona mashiripichi kuti plasta inobva kana kuti chii kana kuti chii? Izvozvo hatina information but kuti atiri kunzwa manje ndizvekuti uyo wekwanenge wekwatigere mafingerprints akabata Munyaradzi ndo mamwe chete ari kubuda pana Tigere. Alright. Zvichireva here kuti Tigere uyu akanga asipo pakaurayiwa Munyaradzi? Akanga asipo Tigere, anenge akafira yekuti akabudisa information pamagrosa achiti ndinokuzivai vananhingi ndimi makaponda Munyaradzi mukanomudai mukamudai. Saka ndo yaakafira iyeyo, anonzi akarohwa nerimoti here mumusoro. Yei. Saka kubva paye hamuna kuzombobvira maona mhuri kwamuchechetere ichiuya kumba kwenyu kuti muzotaurirana panhau iyi? Hakuna kana one wavo akambouya, asi tinongonzwa sekuti kuri kuitika mashiripiti kumba kwavo ikoko. Vanhu vanenge vari kuda kunge vari kuita humentari. Alright. Okay. Ndakambonzwa muchitaura kuti pane mabusinessmen maviri ari ruoko mukufa kwaMunyaradzi. Mapurisa iko zvino akumbokupaiwo here kana update yekuti tiri kuedza kutsvaga kana kuti tiri kutsvaga vanhu ava kana kuti tazovabata? Hakuna kana information inobva kumapurisa, vakangoti zero kubva patakaguma navo tiri kwamachengere tine madzishe. Hakuna kana information yavari kumbotipa. Okay. Musangano wenyu wamaida kuronga naChief Njelele kuti poitwa sei way forward wakazobudirira here? Musangano uyu hauna kuzobudirira. Vanjerere pavakangotaura vachiti vakabatika nenyaya dzemikwikwi yemutoro. Hatina kumbozosangana navo kusvikira pari nhasi. Okay, tinoziva sekuti imimi makati semhuri hamusi kukwanisa kuti muende kumochari muchiri makabatikana. Hakuna here makuhwa ari kumbobva ikoko achiuya zvichida paya takambotaura nemuchitayo takambonzwa kuti chitunha chiri kumuka chakaisa zvimwe zvitunha panze chiri kumuka chiri pasi. Hakuna here iko zvino mamwe makuhwa ari kuuya kwamuri? Aiwa, pari zvino kwakangonyarara. Hakuna kana nhema dzatiri kunzwa dzinobva kumochari. Saka semhuri muchingone rimwe rekuti hamuvigi kusvika mapatsa akwana? Aiwa, haisisi semhuri tinongoti kunyange kwadarika hako 10 years hatina action yatombotora. Kusvikira ivo vauya kuzoti ratidza kuti zvakafamba sei. Aiwa, tinotenda baba. Ndachida kunzwa because vamwe vanga vakuvona vachiti chitunha chakavigwa saka ndaida kunzobva kwamuri kuti ko chitunha chavigwa here kana kuti manyepo atanga kutotenderera kuvanhu. Because isusu kana tisina chatoziva hatingambotendi kuti ichokwadi kuti akavigwa. Because kana deno vakaviga vaifanira kuti inotisawo isusu kuti takanovigira kubhuruwayo, takanovigira kukwekwe kana kuti kugweru. Mapurisa ndo anotizivisa. Kana akanyarira saizvozvi tinge tingoti arimo mumochari. Aiwa, tinotenda baba. Regai tiudze vanhu kuti aiwa chitunha baba vatiwo havasi kuziva kuti chakavigwa here, asi chavari kuziva ndechekuti mutumbi waMunyaradzi uchiriko kumochari. Aiwa, maita basa baba.